Dambudziko rangu rakatanga ndakaita sekuti ndakabudirwa nemudzimu. Ndabudirwa nemudzimu ndobva pane pamba pandaenda kunobatsirwa panoporofitwa vanhu. Ndichienda ipapo saka ndaipota ndichimboenda nevana vangu. Saka pazvakaitika ndanga ndiri mumba. Saka mwana wangu akazoenda akanovadedza vaitibatsira ivavo. Saka vakauya vakabvunza zvavakabvunza. Vanoti ndakakumbira fembo fodye inofembwa riye. Vakauya naro, handizivi kuti vanenge vazvinzwa here kana kuti chii chinoitika. Vakabvunza, vanoti vakaudzwa micheka yandaifanira kunge ndichinzi ndinoita sei nditenge. Ndakagara ndikaita time yakati rebei. Ndobva ndaenda kumusha ndikanotaurira ndingati handina kutaura, asi zvakadzokorodzeka futi kusvikira mama vangu vaenda vanodedza bamukuru vangu, mukoma wababa vangu. Vavadedza vakauya vakatsanangurirwa zvavakatsanangurirwa. Zvichibva zvaendawo patime yachona iyoyo. Vakazotaura kuti mudzimu wacho waenda. Ndakazovataurira zvakaenda ndaudzwa kunoku kuHarare pazvakatanga kuitika. Ndobva ndavataurira kuti pakanzi panodiwa micheka yakaita sei neyakaita sei. Ndobva vati tichataurira vakomana neni tisi tinokwanisa kuti titenge zvinhu izvi, hausiwo unozvitenga. Ndagara funga muna August kana ndisiri kukanganisa. Ndine mwana wasisi wangu ezvine zvapo zvake. Akabva andifonera rimwe dei ndakatogara. Akati mama makanzi muri kudirwa zvinhu zvakaita sei. Ndobva ndamuudza. Achibva atenga zvinhu zviye kumbare. Ndobva auya nazvo. Ndakenge ndisina kuziva kuti bamukuru vangu vatouyawo vaenda kuzvitumbisa kune vana vavo. Ndopa vakazofona kuti tauya. Mangwana acho vachibva vamuka vachiuya kumba kwangu kunokugopa. Tichibva taenda pamba pamadzibaba vai. Takabva tichikanzi zvinhu zvazviitirwe panapa zvinoitirwa kunonzwa chambinuka uku. Tichibva taenda ikoko ndokwandakanonzi ndapfekedzwa micheka yacho. Saka baba vakabva vazodzokera. Ndadzoka kunoku ndasara ndiri kuHarare kunoku. Ndakatanga kuti ndakarara manhaya kana kuti dzimwe nguva ndakarara ndakadzima foni. Ndinogona kunzwa foni yangu kuti foni yangu yaita on. Ivo vaive nenguva dzavaiti patinenge tiri pachechi ipapo. Vanonge vachikutaurira kuti kana muchida kukumbirira munomuka nguva dzakati ndo dzinokumbirirwa, muchichema nhamo dzenyu muchiita seisika. Inini foni yangu yaitoti kazhinji kuma3 yomuka. Saka dzimwe nguva ndaizozvitya kuti foni yandiye ndakadzima ko inozoita oni sei. Saka ndakazotanga kuti kana kuti ndakarara ndonzwa mazwi munzeve dzangu. Ndonzwa mazwi aye kuti ndinenge ndichiudzwa sekuti ndaiti saka inini zvamandipa zvinhu izvi zvandatengerwa izvi zvichazenge zvichizoita sei zvichinge zvichidii. Kazhinji ndaiwanzonzwa izwi raichipindura richiti hausati wasvika ikoko tichiri kutanga kurima gura. Tichiri kutanga kurima gura. Ndobva ndagara. Saka ndakazoti nekuteerera ndikati uyu handione sekuti ungave uchinzi mudzimu. Ndakunzwa izwi rayera madzibaba vaye vaita sei vaindibatsira. Tichitaura zvekare ndingati pamwe ndakanganwa. Kana kuti inini ndaiti kana ndichifunga zvekuti inini pamwe zvingave kana kuti zvebasa rangu randinoita, kana kuti ndingave ndichifunga kuti pamwe inini dai ndakunda kuti ndadai so, kana zvingave zvevana ndogona kunzwa vachiseka ivo kuti hapana kana kuti zvaunoita. Ndogona madzibaba vai vai. Ndichinzwa riri izwi ravo munzeve.
ndogona kufunga kana kuti pamwe hanzvadzi dzangu dai dzadai kana kuti tamboonana kana kuti taita sei titaure, nekuti papo pacho ndainzi watenga zvinhu izvi unofanira kuti muzoenda kumusha munogadzirirwa kumusha kune hama dzese. Ndainzi mudzimu wasekuru vangu vakabereka baba vangu. Saka ndadaro ndakazotanga kunzwa kuti mazwi andiri kunzwa hazvisi zvekuti mudzimu. Ndopandakati tsaka kana inini chandinoti ndinokumbirira kana kuchema nhamo dzangu zvoreva kuti munhu ari kundibatsira ndiye iri mudzimu. Asi nekumashure kwese uku ndaimboti even kana ndikafemba waigona kutobonzi wabuda uchitotaura. Saka pandakazotanga kunzwa izwi ravo iri ndopandakachiona kuti panapa hazvisisiri zvaimboitika kare. Saka izvezvi munogara muchingonzwa izwi ramadzibaba vanokubatsira iva. Izvi ndo dambudziko rachona iroro, nekuti ndadaro ndakati rimwe zuva ndichifamba inini ndaigona kutoti kana kuti ndichifamba handiti kana ndotonzwa izwi ravo rotonditaurira kuti izvezvizvi uri pakati ndiri kukuona. Ndakati rimwe day ndakaenda kucomplex uko vakandifonera vakandiudza nepandanga ndiri, ndopandakashaya kuziva kuti saka zvinezvi chireve chii. Ndinoti kana ndakagara mumba ini ndikataura nyaya dzandinotaura vanenge vachizvinzwa. Ndisati ndichitaura ndogona kutonzwa kana kuti vachiseka. Pamwe pacho vototanga kutondinyomba vachindituka kuti sendine marimwe zuro andakaenda pamasteps ako pane mwana watsitsi wangu aripo timunoti mukoma inini zvinhu hazvinofambira zvakanaka dai mambondibatsirawo ndine raundi yandachikanda handina kana mari hapana kana zvinhu zvinondifambira. Ndichibva ipapo vakatanga kundituka kuti unoita haunyari, unoita basa rekunochema nhamo dzako kumwana uchitadza kugadzirisa chimudzimu chako. Izvi nezvi chimudzimu chacho hachisisiri chimudzimu, ndakachisandura kuita zvikwambo. Ndinoti kana ndakagara time yandiye ndichinzwa mazwi aya anochinja. Pandaienda kunobatsirwa inini ndakatanga kurwara. Ndakatanga kurwara ndibva ndauya pane vamwe sekuru vanogara padhuze mutabva murodhi umo. Ndiri kwasekuru vaivai ndainzwa izwi ravo vachitaura kuti hapana anokubatsira kana nazvino ndikada kuenda kunobatsira. Ndinzwa izwi ravo vachitaura kuti hapana kwaunoenda kunobatsira. Saka ndichinzwa kutaura kudaro vanoti iwewe takakushandisa kuti unge uchitora midzimu yevanhu. Midzimu yacho iyoyo takaisandura kuita zvikwambo. Saka iwewo kana kuti pamwe ndikasangana kana kuti nemunhu ane midzimu kana kuti anondibatsira achiita zvemudzimu kana kuti anoprofita, handi ndinobva wahaka chikwambo cheipapo. Chikwambo chechi ivo inini kana ndazvihaka uku ivo ndo vanondizoziva kuti vanongazvishandise sei. Saka ndaiti kana ndakagara so ndakamusoro umo ndichiti kana kuti ndakutoda kuti pamwe ndapihwa munamato regai ndiushandise. Pandinotougeza paipai ndichitonzwa vachitotaura hazvishandi izvi zvini ndinoshandisa munamato. Kana ingave fembo randiye ndapiwa kuti munofemba fembo rinonzwa zvinzi hazvishande zvisizvo pandiri. Ndinotoona kana kwandabva kunobatsirwa kweke ndototanga kuratidzwa mufananidzo wevanhu vanga vachindibatsira vaivai. Pandinogeza ndonzwa mazwi ekuti akugeza pandabata pese nditonzwa kunzi ezvinhu zvabata pakati. Ndichitoona mufananidzo yevanhu wekuti vanenge ndichitotariswa kuti ezvinhu zvari kugeza pakati, ezvinhu zvari kugeza pakati, ezvinhu zvari kugeza pakati. Kana kuti ndichidya ndakagara ndinotoona mufananidzo wakati manguva ndoona kunge dzinenge dziri mhuka. Ndichitoona kuti zvechokwadi chikafu changu itya ichi chirimo zvacho mupureti asi handisi kuzvidya ndichizvinzwa kuti ndadya.
ndotonzwa mazwi avo achiti hapana chawadya ndinitatoita sei. Saka chikafu chenchi chidyiwa nemhuka? Ndendichiona iri mufananidzo kana kuona mufananidzo wavo ivo vachitotaura kuti paunodya isusu ndo patinodya. Zvikwambo zvese izvozvo takazvisira pauri kuti iwewe ndiwe uzvidyise uzvifide. Paungochifanira kuti ukumbirire mudzimu wako wakukumbirira zviri zvikwambo izvozvo. Saka nekuramba kuti inini handiite izvozvo ndo pandinozonzwa kana kuti ndotonzwa kuti panapa ndotonzwa sekuti ndine zvinhu zviri kundinyangira pandei ndakagara. Ndotonzwa kuti panapa maoko angu aoma kuratidza kuti pane kana kuti ndarohwa here pane zvaitika pandiri. Ndo pandinotora fembo ndoita sei ndofemba. Kana zvandikurira dzimwe nguva unotonzwa itoseka kuti nhasi handioni kuti kana kuti wapedzisira kuona zuva nhasi. Saka ndikafemba paipai ndikazvikurira ndo pandinonzwa zvichidhonzerana kuti pandaibatsirwa ikoko kwekutanga nepandakabatsirwa pechituu ipapo vanenge vakutaura manje zvinenge zvakuita sekuti madzibaba nasekuru kwamakabatsirwa nasekuru vaivai vanenge vakudhonzerana kuti iwe haumubatsire mudzimu wake une simba. Kamudzimu kako ikako ndo katiri kufudzira nekuti kamudzimu kako kane simba. Amai ava vakabatwa nomudzimu wavo vari kumba kwavo. Ndobva ndadainzwa samadzibaba kuti aiwa uyai mutibatsire. Handitika ndikasimuka nomudzimai wangu ndikaenda kovabatsira mudzimu uya. Handitika mudzimu uya ukaenda pawakabuda ndakasvika wakabuda. Imi makaenda ikoko kumba kwavo musi wakanga wakasvika mudzimu? Ndakasvika wakasvika kumba kwavo mudzimu. Handitika ndasvika wakasvika mudzimu ndovabatsira. Mudzimu wakatsanangura wechiti pari zvino ndauya pano mwana uyu. Handitika zvandauya pano mwana uyu mubatsirewo kusvika baba wake vabereki vake vaungana. Mazidzanai amai avo vakazouya kumba vechiti chindibatsirayo dare rangu riya romudzimu wangu uya. Handiti kuti mudzimu wangu udini uite zvakanaka. Ndikati ndakukubatsirai nomunamato, ndakubatsirai nomunamato, baba wenyu vouya ndivo vanozokwanisa kugadzira nauyo mudzimu wenyu. Zvikazi alright. Chokwadi ndakavaka munamato, baba vaJehovha vauya. Baba vauya, baba vakauya vakazi machira atengwa. Handitika kumachira kutengwa kwavo handisi ndakavaudza kutenga machira. Kuri kwakafamba. Kuri kwakafambawo. Baba pavazwa nomudzimu. Chokwadi akatengwa machira handina kuzoramba. Tikaenda kachaminuka kakaendwa. Handitika baba wavaripo. Mudzimu ukabuda ndikabvunza baba wacho kuti mudzimu munouziva here? Zvikazi ndinouziva. Handitika ndikati munouziva? Zvikazi baba wacho vakatsanangura vechiti pamudzimu uyu inini ndakumirira kuti uye kumusha. Wauya kumusha ndiuenzanisa wogadzidzisika. Handitika ndikati alright ni pangu baba ndadini ndapedza. Handitika machira avo vaizotenga vachiuya vachiereswawo. Handitika ndakazonetseka papaya vakuti ndiri kunzwa manzwi. Ndikati zvamuri kunzwa manzwi muri kunzwa manzwi ani? Zvikati ndiri kunzwa manzwi amadzimai ninge vari apo. Ndiri kunzwa manzwi akati ari kutaurwa vakadzi vese vari pamaraini paya akataura manzwi avo. Ndikati muri kunzwa manzwi echidii? Zvikati aitaurwa munzeve mangu. Ndikati pamwe zvichapfuura hazvo. Handitika vobva vauya zvokare vakataura vechiti madzibaba David makatsipika mudzimu wangu. Ndikati hau kuutsipika mudzimu wacho? Ndikati aiwa makushandisa mudzimu wangu ngokuti pandiri kufamba ndiri kunzwa manzwi enyu echitaurwa. Ndikati zvingaita here kuti munzwe manzwi angu echitaurwa here? Zvikati handiwo zvandakunzwa. Mudzimu uya vaudzoka vakati mudzimu hauchabudi. Ndikati hauchabudi? Ndikati pamwe uchabudawo. Ndiwo muromo wandakapindura. Handitika vapedza kudaro vakazobva vakudzoka vakati madzibaba David ndiri kuzwa chikwambo chiri kutaura munzeve dzenyu. Chikwambo chenyu? Chikwambo changu chotaura kamuri chakaita sei? Zvikazi ndaenda kasekuru vanobatsira uko. Handiti vanoita zvoun'anga. Ndazwa pandabva ipapo ndaona chikwambo chavo zvakare chauya pamuri pavari chakutaura munzeve mangu chikwambo chevanhu vevavo. Ndikati saka kamaenda kana chikwambo izvi. Zvikazi ndatosa chakutaura kudeva musekuru vanga vakawabatsira. Vakuvabatsira. Ndikati alright mumbofambai mechinzwa kuti dambudziko rinopera sei. Vadzoka vakati ndaenda kaboka uko kagono
ndaenda kobatsirwa asi ndasvika ikoko kagono kwacho ndazvazvo manzwi enyu echindotaurwa nechikwambo chaipapo chaakutaura zvakare ndikati asi zvakazombomira sei kuti zvidaro ndikati hazvizivi vobva vauya mari mwezuro tikati akatombogara pasi tinazokunzwa nyaya yacho yakamira sei zvikazi ndiri kunzwa maidhenzi amai vainga vakamira paya vane chikwambo chavo nechikwambo chenyu ndikati chikwambo chavo avo vane chikwambo chavo nechikwambo changu zvikazi ndo zviri kunyanya kuenda kumberi mwana waava ndinomuona chimusa mwana wangu kuti handiitende kooroya amai vari padhuze vamwe amai vacho zvikazi ndiri kuvatotaura musatanisi raiti zvavari musatanisi amai vavo ndiri kuvazva kuti musatanisi ndikati ndikati handirambi kana michizwa kudaroko kuti nii ndino chikwambo changu asi ini ndakazvitora ndikati aiwa hama dzangu amai vavo vaakuhwara handitika zvavakuhwara kativabatsire pavakauya mari mwezuro tikati imwe zvamataura dai ngatichiti imwimwe naamai wenyu tofamba pamwe chete tonzwa kuti nhau ingatambudza pamuri inhau yangu here kana kuti inhau yani zvikazi amai wangu havazvitenderi kuti vagone kufamba ndikati havazvitenderi neiko zvikazi havangazvikwanisi kuti vagone kufamba ndikati hora ichi saka vatikagone kufambawo aiwa zvakanaka handitika